Chekutanga tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Nhasi tiri kunoku kunonzi kuZhou pedyo neTriangle pedyo neuswa ushava kwatazomboona Magi pamwe nababa vake. Musikana uya ane 13 years anogara pamwe nababa vake vari vaviri. Timbonzwa zvinotevera. So sawira wangu vanhu vazhinji vari kunditi manje ukabvisa mwana pana baba mwana baba vanozoita sei vavoga. Saka ndoda kuti tivaudze kuti aiwa baba vasi kusara voga. Vaudze Sawira chii kuti uchiri wega here Sawira? Ina ndisi ndoga ini ndatopiwa mainini ndogara naye ndosara nawo vakandishingirira Magi aende kwaanoenda kuchikoro koko ndatozifarira zvikuru zvinotokudziwa izvi mwana aende kuchikoro. Mwana uchaende kuchikoro handiti saka kuswera mangwana tiri kusimuka tibva panapa tienda kupi? Tienda kuHarare. Muchiperekedza chii? Tiperekedza Magi kuchikoro muchinoonawo pachikoro paHarare pacho nokuti handipazivi. Saka kuHarare wakambokuendere Sawira? Handisati ndamboenda Sawira wangu, ndoda kuti ndange kuona izvo zvini. Sawira wangu asati amboenda kuHarare ke anongozova muchiredzi make uko. Ndozova chiredzi, masungo acho handisati ndaiziva yose futi. Masungo futi anochema kuti mutauni sorry asati aizvi. So tichabva panapa naSawira tomboenda naye kumasvingo, tichati ngundu masvingo. Masvingo tobva tanoti ana chivu vesa tichiinda Mvuma. Zviri kose kokomoreva koko. Handiziva na Mvuma acho handitoizivi kuti iri papi kana kuti kunobuda Beatrice Hararo. Handitokuzi kunokwendotenya kutoziva kuti ndakambosvika sana kutenderera kunhingi kubhurowa ndakangooti kamwe bichana. Alright. Nobva ndangotodzoka ipapo nangovatanope ndingomwana ndichidi ndichidzoka. Handiti? Sezvenongondoita kana naenda kuHarare kusvika. Saka tazosvika zvakare nepamusha pevabereki vakabereka baba vaMagi. Tikaona sekuru nagogo varipo vachizovazivisa nezveurongo uripo hwekuti mwana ange ave kuzoenda kudhorobha kuchikoro. Saka vanditi ndoda kuti mutange muchiona chii kuratidze mudhara wangu kuitira ramangwana. Anodzidza zvechikoro anozvikwanisa. Saka vanditi totenda ndoda kuti tore Magi tiinde naye. Vakati ndinongotsvaga umwe tiinde naye. Nobva kuti kana zviti ndoda kuenda newe kuHarare ndichadzoka newe undokuona ndiya newe chishanu. Ndoda kuti undoona panokudi pane mwana kubvira ini. Saka ndati hangogoni kuti ongoenda ndisida kuti kumuudza handiti kuti ndovanoti ndovandogara naMagi kuchikoro uko kuHarare ndovanobhadharira avo. Aivo vazvionavo zvavo vatarisavo zvavo mapepa avo ndavaratidzawo vakazviona. Kana nesuwo totenda tinogamuchira sekuru. Vazivisa handiti tuinde vachidi vachizongoita sekuti ndadi wazvisa mwana kupiwa zodai sindatengesa mwana. Aiwa tinotenda sekuru. Tinotenda sekuru. Regai anodzidza musikana. Aiwa regai anodzidza mangwana azotichengetawo tese. Kutokura usasangane rimwe shoko rokukunyepedzera usasangane vanokunyengera kukuudza nhema kuziya basa iro watowanaipapapawanawa kuti kede kunyengerwa kana ukabvuma kunzi munhu ruzhinji vamwe vanogona kuti unongoti mwana unongoenda kuri unondourawa nevanhu nomuzozvoita vanhu vakawanda udasikuti ndatengesa mwana asina anotengesa mwana vari kugwa nefundo dzemwana wangu vavo ava vanodzidzisa vana vavo ivo pachavo ka vanoudza madzidzira kuti mwana wavo uyu newe asi zvinhu zvandibhadza zvikuru zvokuti shosho vamaonodai wangopa nguva yevanotaura ndoda kuti adai ka ndabva ndaona kuti kuno kwaunoreva uko kana akachaita dofo ngokuti kudzenga apa ka unogona ngochipedza anonopasa aenda anenge akachengetedzeka was paboarding pekuti anenge achigara ipapo zvese vachiitigwa ipapo havatobude kuenda kunotenderera kumwe vanenge varingori
pachikoro ipo kubuda kwake kutobuda achiuya kunokumba kutoti achibudawo kuchitokudza kuti mirirai Magi pabhazi tamuisa mubhazi rakati akuuya kumba imi motozototi Magi pamwe nguva inoi ane achisvika aiwa maita basa chose mati ndinoenda neni toendavo ndandoda kuvhunza nechishanu aiwa tinoti saka gogo tinokuonai maita henyu basi aiwa so mufaro wega wega taona ana sekuru ana gogo vakabereka baba waMagi plus ndanyanyisa kufara kuti ndadzoka sawira wangu paakazova kuti zvoni mwana angangoenda kuchikoro akabva azvitsvakira muramu wake kureva kuti ane mudzimai waanogara naye pamba vachichengetana handiti aiwa chinova chinhu chandifadza kuti aiwa saura wangu hatisi kumusiya ega tiri kumusiya nani tiri kumusiya ane muchengeti mumwe wake tichida kutenda veHope International School avo vanowanikwa kuruwa muguta reHarare avo vakapa Margaret Nivani navani scholarship yekutanga ranodzidza kusvika apedza kuhigh school kwake tichiti Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka kune vanenge vachidawo kuwinza vana kunzvimbo yakanaka munogona bata veHope International School kuruwa mubva mavawandirawo nzvimbo yakanaka yekudzidza zvakare tichida kutenda vatende Cynthia avo vari kunze kwenyika vanova vakasponza rwendo runo pamwe nevavanobata navo ivo nechikwata chavo kunze ikoko. Mwari wekudenga vakuitirai zvakanaka. Thank you very much nekumira nemhuri iyi pamwe nekuorganiza kuti baba vaende kunoonekwa nana chiremba. From Uncle Saint TV crew, for now, it's much love and God bless.